maruvu mamboti zve Mukadzi chiripi tikorete pana Chigora pachigora diro kwambamura pachigora ndokwaanogara nyaya iripo pavanhu vaviri avo tezvana noresi mavhura ndiari kuti chamuri uyawo ndipe pfuma yangu mombe yemasungiro yeumai mombe yedanga nemombe yechiredzwa uye zvisungirwa zvakasara bvudzi 4 pakazoshaya hanzvadzi yangu zvekandizokorora noresi ndiyete zvaro chamuri akadziswa pasure nditezva ndikukwasha saka noresi ndiyari kuti uyawo ndipe pfuma yangu kwasha chamuri mombe yemasungiro yeumai mombe yedanga mombe yechiredzwa uye zvisungirwa zvakasara mbudzi 4 pakazoshaya hanzvadzi yangu ndonyaya iripotangamisa Maita sekretari nokupai nguva kuti nyaya yenyu kudai. Arongopira sorry changamiro ndauya kudai changamiro kuti muneenzanise nemukwasha wangu ndaya kudai changamiro muneenzanise nemukwasha wangu anga akagara nehanzvadzi yangu yakatanga kurwara ndobva atanga kustroka makumbo tezora bva ataiwa mukwasha unganeseke wega wega tibatsirani tiri pamwe chete no mukwasha wangu akabva ungai nehanzvadzi yangu ngoti makanisa chikoro kusvika form 4 apedza ndobasa adzoka kozoti mukashakana pfuma yakauya nayo ndaona sekunge nyaya yako isina kunyatsojeka kana isina kuitwa zvakanaka. Waona kuudza kuti mukuwasha wangu uyu haana kubvisa chakati nechakati ndozvazvikuda wangu wapataura ndoda kumukwasha wangu, ndoda mukona wangu masungiro, mbudzi dzangu dzomushonga 4, mombe yechiredzwa, mombe yeumai, mombe yedanga, $100 pamusoro, $50 yedare kandizodzere. Zvanzwika Mukuwasha ndokupa nguva yekuti utaure. pamusoro wemakurukota munosimavatevera inini zvaitika panapa ndozvoti zvinhu zvazvakutaurwa zvokuti ndakangosiya hanzvadzi yangu hazvisi ndakatoirapisa handitika tapedza kuirapisa hazvinaita zvakanaka tikazopedzera ndatoperiwa maintenance kuchengeta mwana ndakatochengeta mwana yakazoti discharge akutoisa mwana necertificate handiti ndozvandoringa zvese zvomumbe kuti masungiro zveshora handisatondaita sei handisatondabvisa ndaitoita dombo wangu kutoti akauya ndoona kuti ndingatsvagire saka chikundishandisa ndichototi tazoona ndakudaidziwa kudare rachangamire kuno asi dombo wangu ariko ndakatobvisawo ndakatoroora handiti ndichishandisawo dombo customer marriage asi zvaitiwa inini ndatadza zoti dombo wangu akambouya nemari imwe tabana kumuonawo here kana murespect kutoti dzinoa pamwe kuti ndakamurafura here kutoti asave kwandiri pakutoti mambo tingarambe tichitenderera Mukuwasha. Nyaya iripo ndeyekuti atezvara pane zvavataura kuti vari kuda pfuma yavo. Ndanzwa vati ivo ndo vakatoisa sechikumbiro kwamuri kuti imbouyai nemadzimai venyu tibatsirane tiite muonera pamwe. Mashoko emambo yanzwa sezvo dambudziko rakura. Kubva ipapo mudzimai wenyu azoparara
ndo pakaratidza kuti imi natezvara venyu makabva maseparata, hamuna chamakazoendesa. Kupfuma yamuri kutsanangura nezvayo mune mombe ngani dzamakaendesa? Mune vana vangani nemudzimai wenyu? Mune mwana 1. Kana tichitaura nyaya yepfuma tinotaura nyaya yemombe. Zvese zvokuti makazobvisa mapfukudza dumbu chichichi izvo kana taakuno kumanje, kana padai kuti urodza hapasina nechikonzero chokuti mudzimai akaparara, manzwa zvavaverenga? Mune here pamuri kupokana napo pamaringe nemombe dzavaverenga? Ende zvokutumirwa sadombo imamu chitotanzi ndanzwa mamu chitsanangura nyaya yekuti inini ndandakatomirirawo sadombo wangu. Mudzimai wenyu ane makore mangana aparara? Kana kuti paakafa mudzimai wenyu mwana wenyu anga ari muzera upi, anga ane makore mangana? Ndozvingaite chidimbu. 8 years. Handiti 8 years iko zvinezvi ane makore mangana? 19. Saka muri kuona here kuti patodarika 12 years. 12 years satomboyo anogara kupiwa mamu titsvaga kuti ndandakatomirira, ndanzwa shoko rekuti ini ndandichizviziva pfuma yavo, ininiwo ndandakatomirira sadombo. Anogara kupi kunoda 12 years kufamba kuti auye? Zvokuti panoda makore mangani kusvika ipapo pamamakamumirira? Handiti ibva ipo kuti ndandakamirira sadombo wangu. Imimi muri kuti kudini nyaya yepfuma yataurwa kuti ndiri kuda mombe dzangu dzaverengwa ngani 4 handiti, nemari $100 pamusoro ne$50 yedare, muri kuti kudini? Tinenge kutoreretsa ndozvekuti $100 ndiyo chachi nototi pakanyoreka ndakada kunyorera mari mama kanzi chi? Mama kanzi paudiwa chi? Okay, paudiwa mari parudiwa mombe masungiro neodanga neyokumara mari. Alright, ngatimbodzoka apa tisati taenda pa$100 muri kuti kudii pamombe 4 nembudzi dzatsanangurwa? Nangaite mubvunzo. Inini ndinenge ndanzwa kunge tezvara vataura vachitizvo anga asina kutopedza zvekusungira. Pane pataura zvembudzi here, mbudzi 4 handika nemombe chimaraito handika. Izvozvo zvaida makuonesa aya, hazvaibuda mwaka murefuka izvozvo. Pana ada kudzokera panyaya ndepekuti mwana ataurwa uyo pada kubata andizvo ane chi 19 years handinaika ari kugara kwanasekuru ake handiti ndokwaari kurerwa handiti here, ndiko kwaakaendeswa kuchikoro handiti. Zvoreva kuti muna chimwe chinhu chamakambobvisa pamwana iyeye pakurerwa kwake handiti. Right, ipapo mauya zvakanaka. Makamaintaina makore mangana? Mauya zvakanaka. 5 years. Kureva kuti mwana wenyu tiri kuti pane 12 years. Pa 5 years kureva kuti kubva pa 8 plus 5 tinenge tiine chi? Anga grade chi? Akapatebula kubabatsirana. Siru baba. Kana dare rino rindofunga ringandipupurire baba. Kana mukatoita sei panyaya yechiredzo chiri kutaurwa toti ngatiti maimentina mwana kana ukazorega kumentina kana kutomentina asi pachiredzo kana pari pachivanhu manje chinobatanidzira uya aibikira sadza chinobatanidzira keya imbopuwawo mwana iyeye noti kana mukamumentina imi munendesa sipo neyanditi imentinenzika asi mwana iyeye manje achawachirwa nevari kumuchengeta vachazoita saka stiru kana ukati ndabvisa sipo chienda nemagirosari asi iye uya aichengeta uye stiru mombe yechiredzo anoitaura. Uye futi Mukuwasha ndenge tiri kutaurira kumaintaina mwana hakusi kuroora. Wazwa ka? Kuroora
ndo zviri kutaurwa zvisungiwa zviri kutaurwa mbudzi ina idzi mombe yemasungiro no zvimwe zvacho zviri kutaurwa ndokuroora uye panga uchitaura kuti hanzi dombo wangu hamuna kumuona dombo anototumiwa newe wanzwa ka iwe ukatadza kuona dombo ava havagoni kumuona dombo nomhaka yekuti haasvike ya isi taifunga kuti nyaya iyi yapera chero mwana yeye akaendeswa kuchikoro zve6 kana 7 years kwaangari takatokubvunza wemu kuti pa5 years chete munhu achidzidzisa mwana wenyu mombe inokwana here dzamusina kuzomaintenance tongodzisa pa5 years mazira munoita 5 years takatengesa mombe 250 inokwana here kumaintaina mwana wenyu ataurisai handiti ka pamwe paitoida kuti womujekerwe futi nokuti 5 years chete ka munoziva kuti mombe mbiri adzikwana pakumaintaina mwana achiendeswa kuchikoro form 4 kureva kuti sekondary yese form 1 chete tikutaura zve4 years form 1 kusvika form 4 mombe mbiri dzinokwana here pamafungireni ndanzwa matseketo dzamuchita takambomaintenawo saka naida kuti muone kuti makamaintaina zvenyasi hamuna kusvika right turike pamusoro changamire kumakurukota nedare changamire nauye murume wenatezvara yachamuri marufu yakuda judgment yenchangamire inyaya yekuti atanga akapfava zvake mukuwasha asi ane kamwe kaanako kakakuoma asi zvisinei rega tingoti mombe wadzinzwa dzanzi dziri kudiwa 4 wadzinzwa yekutanga ndechi yeumai imwe yacho yemasungiro imwe yacho yedanga imwe yacho chiredzwa dzimba dzakona dzingani dziri 4 hauna kupisikisa ati wati kuti dzitsvaka kaiti saka dzokutodiwa $100 yawanga uchitaura kuti pa12 years ungachemene $100 kuti achikuiziva fulani anzwa murume wako kuti havana kuita respect yekuti vakatsvaga kuti dombo vaipanakuenda kuita respect yawaita iwewe kuti zvokutondishamisa kuti vakununza kuno kudani zvikakushamisa 12 years Mukuwasha wangu akafamba kwaitenga pasahwanda taura navo iyo imwechete mufuwa akafa munin'ina takataura kuti nhau ibodzibodzi iyoyo chiro mutauro wake mgoyo akapfava but hapana chandaichiona inyaya yekuti anga achipodawo kufa kwakaita adzimai vake zvapera zvakadaro asikazivi kuti aiwa kazvo zvinodiwa izvi patsika dzedu dzechivanhu roorwa iyo rodzwa rinoda kuti ribhadhara saka zvareva kuti tichangokupa futi zvatachita vamwe vese masvondo 3 ekuti unotsvaga mombe dzanzi dzekudiwa idzi $100 yataurwa nhasi wauya nemari ndaunonika bhegi kanenge kaipa wauya nemari yauya nayo nhasi ayo kabhegi ako kandaona kakagara kasina mari irako kana sitokubata pati mbohafura pa100 tohafurawo mapepa ndeiya epfuma here uratoboti nhasi auna kuuya nemari tsvaga $10 yekuti wasumudza atezara kumundara wasumudza atezara mudari iyo zvinoida $10 saka kuti 150 ndiye nemari yedare yeari tiri kudiwa musi wani zuva 2 November modzoka kuno kudare imi ndinoziva zvamuchandotsvaga asi tati tikuda mombe 4 idzi dzataurwa dziri kudiwa mombe idzodzo $150 ndokunzwika asi titsvagirai $10 yekuti tipate zvadarinya mauya nani wamineno munogona kubuda panze munotaurirana mutsvaga mari dzekuti mari yedare wabvisa here havana
Mari daranja Kwa ili 195. 200. Yeah, 200. Unogoya 200. Mari yedari. Saka ndosaka akapfa Mukuwasha. kana mine zvipfuwo taimugadzirisi munozochimana vakomana zvikonzi tambokudza kuti vakomana vari kuita basa vari kufamba zvakaita zvinhu saka ndokachenjera ukauya ukandamboona zvakati uchibhadhara zvichinyorwa tichimisa vakomana zvikonzi kuti imbomira yanenge ari kuteerera zvinokubatsira zvinodii Vamsena vari kuchangwa ili afamba kuma 5. Mari yekusimudza atezvara. Vantu vanotaura saka mari kupeya tezvara reni ana inbhegi anogona kutsvaga Endai panze nebhegi yakusokosa paya. akonotsvagira right. Stendri korari.